Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndezvichokwadi. Ndikanyika Ndikanyika nemu. nchabatwa nemu. Mwari nibatsira. Mwari nibatsira. Mukadzi wacho. Mukadzi wacho. Ali akaita awadoruziva kwa ndova nemotasa. Uretaura kuti na February zita rako first. nditwa tinashina muda vamwe muri muna February tiri kubasa kumakumba ndakatambira foni kubva kune mukadzi akabuda kumba achiti kuenda kuendesa mwana kwana mai wacho. Saka waendesa mwana ndakati munokasika kuti kudzoka ini zvandikuenda kubasa unofanira kudzokawo pamba panobasira munhu zvanzava pakanaka ndakubasa ndechimangwana mukadzi akabva afonoti ndichauya ndichaya kustora mangwana ndakati pakanaka asi mudini mukasike kuuya kumba hanzahorai dzadza kuenda kumasikati mukadzi akazofona kuti hachaendi kumba asi ndamboenda kwakutara ndakumboenda kukote mwana wasisi wangu. Saka ndikabveko ndozodii ndozofura nekubasa kwenyu ndotora password ndakati ndine password dzandinadzo dzanofanira nadzo kumba. Saka masikati iyayo akafona shuwa bva ndaenda parodi pandasvika ndichisvika chekutanga akatanga kundikokotera kuti imimi mune mukadzi wamuri kugara naye kumakomba uku amuri kupa mari yese anoshanda ndo amuri kudii amuri kupa. Vakatanga kunesana parodhi paya ndikati aiwa nyaya yobva itaura parodhi ndichaya kumba zvazi munodii munouya kumba topera nyaya ndikati kana wambozwani kuti nda mukadzi wandiri kugara naye kumakomba zvazi hatifudzi mombe nemaziva vandati it's okay ndobva ndadzokera kubasa kwangu ndobva ndasvika ndataurira vakomana kuti kumba kwangu hakunomira musheva. Saka ini time ndokwanisa kudini kuenda hangu kumba akomana kuti shingirira tipedze tapedza wozodini hako wozoenda kugadzisana nemukadzi vandagara. Saka inini pfungwa yakauya ndikati but nyaya ingabuda naye ndobva ndataurira munhu wandaishandira ndiye Samapara. Samapara ndo nyaya iri kuitika kuno mukadzi wangu asvika pabasa tikanetsana. Saka ini ndikufunga kuti ndinoenda ndikogadzirise nani nemukadzi wangu. Iye ndo paakasvika mumashure memota yakadzika mukadzi wangu obva adzika mune imwe mota ndobva unganetsika nenyaya iyo ndichaigadzirisa iwe kubasa ndikati nezvazviri kuita zvakadai so zvikanzi ayo ndinoidi ndoigadzisa kana iyo zviri kunetsa ndotore bhegi rako uende kumba. Ndatogumira ndatodzoka kubasa ndobva ndagadzira pambo yanga ndichigadziwa ndapedzisa ndataurira sekuru anoti sekuru ataishanda naye but sekuru inini time ndokumbira dhora ndauda kumboenda kumba pane zvandoda kuona zvinomira zvakanaka alright unoti unoenda singuva dzati pere ndikati ndinoenda asi ndichaenda hangu kuma9 kana ma8 hanzi it's okay. Ndobva ndatopedza zvona ndichiita ndobva ndaenda pamatakisho handina kumbooneka pabasa ndakabva ndatoti parodi ndobva ndaenda ndasvika past 8 ndobva ndasvika pamba ndatosvika mumadzimai wanga wakarara ndatopinda mba ndati masiyewo chikafu zvanzi mune chikafu chiri kukicheni munotarisa kuti munodi chichiudziya ndikati ndatodya sadza ndaenda kunogeza. Ndiri mukugeza kudaro ndatopedza ndakadzima light ndatopedza kutodira ndobva ndabuda panze ndikuona chinhu chakachena pavharanda munhu reshe ndopana ndabatsa tochi pahumwe ndobva ndaona Samapara wakasvika wari pavharanda wakamira ipapo mapasti 9 ndobva ndasvika madi kanzi bo ndatirege ndoendiona kuti vanhu muri wirirana here hamusi kukana here pamba ndikati alright pakati pakana isati sukana masvika tusukana vanzi alright ndakwenda kumba. Asi iye patakapedza nyanga atungamira kare kumberi asi nana kumudza kuti ndakwenda kumba sezvo anga riri munhu andandichishandira ndakati arigende ndatopinda maroti amadzimai pane munhu ndiri kugeza pane munhu anga ari panzapa ndiani ndiSamapara panzi anga ari kudei nguva dziri ndikati handiziwo bvatatorara ndobva tapfumirira mangwana taswera awa Samapara wakabva wazouya ubva achinditi iwe tipe tizonyaya dzauri kufamba uchitaura kuti ini ndiri kudana nemukadzi wako wakati tikasangana uchatonditemewo saka ndati ndiuye ndizwisise kuti ndiri kudana nemukadzi wako wakuti kudii. Ndikati inini handina masoko handiri kuziva asi inini ndimi mukatotaura nokuti ndimaya nesoko renyu pana ndikanzi
inini manje zvandoda kutaura ndezvekuti mukadzi wako uyo handidana naye asi kada kuti ndiite zvekuti ndidane naye ndichatodanana naye ndakati it's okay hayatopera ndakati pamwe nyaya yadini yapera. Saka musi wa25 adzimai wakati dakuendesa mwana kumba ndikati doendesa mwana kumba nguva dzacho dzamundotaura mungotanga nekuti vhukumwa amasikati kanzi inini ndikuziva zvandichadi mafambiro handichadi nekuti kwedu mota dzinonetsa kanzi handikuziva mafambiro handichaita pasina chinguva akati ndiri kuende kushopu kwavo kuti ndikokwerete mari kune mukadzi wavo obva atodzoka achimhanya zvikanzi ndafonere mudhudhudhu kuda kuuya nditambire nhamba dzacho wadzionepi zvikanzi ndafonera shamwari renyu ndihandipana afonerani mukomana mudhudhudhu anditambire ndati mari achona here zvikanzi ndozona pulani ndaamberi mudhudhudhu uyu shuwa wakasvika vatotore mabhegi ake mamonaki ndobva ndasvika pam ini ndindatanga kutakura monaki ndaende pamudhudhudhu zvikanzi ko iwewe zvauya nezvinhu izvi mukadzi wacho aripi ndiwo andifonerere ndikati handisii ndafona zvikanzi pane mwana nenhamba dzinopera na77 dzinopera na77 ndiye afona achiti ende nditorero munhu pakati saka ndawaisana ndikuti pamwe ndiwe ndandoda kamari kacho ndiwedzere fiyo ndisati ndasvika kurodi ndikati mari handina basa saka iye ndiye ari kuziva chi munhu ada kubhadhara obva atoya bva akwira pamudhudhudhu paya obva adini bati mari dokuperepere munhu acho ari kumberi pawakachienda obva wachikwira munhu nemwana nemabhegi pawaendapo handina kuziva kuti wakazonobhadharirwa kupi pawaenda. Musi wa28 obva wadzoka apo wakabuda musi wa28 bva wadzoka wasati wadzoka ndakafona kumba kuti vanhu vari sei zvanzi vanhu vakarasa foni vari pamudhudhudhu saka hausi kubatikana isusu tiri kumunda munozofona masikati muzotaura ndata pakanaka iyi ndobva ndazofona zvikanzi ndikuya mangwana kutora musi wa28 wacho ndati alright mudini mungasike kuya dakubuda ndekuende kubasa zvanzi alright makiseni aya ndondatomuka ndaita mabasa angu semanzwa ese zvekumapasi 7 ndafona futi kungoti munhu uyo azosimukaita zvikanzi wasosimuka makiseni ndikuti kuri kusvika wadini wasvika ndagarira 2 3 hakuna munhu mumapasi 4 munhu bvaasvika ndikati kubvepi zvikanzi ndasodzikisa wangumanika bhichi ndafamba netsoka saka ndandofamba nichizorora ndosaka ndanonoka bhichi ndati isoke ndikati hino foni zvamuti foni yakadonha foni yamuinayo iyi maionepi kanzi andatengerwa namai wangu mai wangu anditengere foni zoti foni yako yakadonha nelaino yacho zvese ndata okay zvakanaka ndagara pamba paya vatarara mangwana acho pandabata foni ndati foni shuwa ikadii ndatengerwa munhu mai acho angu andikumbira mari yemalebha ekumunhu pandachienda kumameseji pandaona line rakanonzi d8 nemabara got a new line id nechichi zviri padzasi pandachidaidza amai kunzimai iwe koti zvokuti line wakatengerwa namai zvabva kubuda kuti tine mabara zvabva kupi vatodini unza kuno kufoni yako handikataiwa ndikupi foni ndakuti iwe udi kunditaurira zvikanzi foni ndatengerwa nasamabara ndati kubva kumba ndasangana navo manika bridge obva wandimanikidza kuti handei kutauni nokutengere foni tobva taenda kutauni kwanditengera ndofonira ndikati manje ungatengerwa foni pakuti chikudii nasamabara ende ini ndaishanda nawo ndichidaiswa nombobvira ndambotengerwa kana foni kana kuti ndaitoshaya foni kanzi ndo ndatengerwa chifoni ndati panyaya yechi kanzi amene kuti wanditengera panyaya yechi pandatobuda pandaende kumashopu ndikusvika kumashopu ndatotenga matokeni angu ndokutanga kutamba sinoka zvikanzi iwo tipetizve nevanhu vepamashopu anonzi maitov tipetizve iwewe mukadzi wako zvaaroise munhu ndati aroisa munhu panyaya yei zvikanzi mukadzi wako akudanana nasamapara saka mai uyu wabata maudhiyo mukadzi wasamapara wabata maudhiyo awaitaura kuti ngatisangane pakati ndudusha yako kutora tozodii saka mwana asvika vari kupleye maudhiyo samapara vakushemerana nemwana mai kwakuda kubata ndopakurwisana mai obva arowa mukadzi wacho gumbo ndobva ratsemuka bawadi obva takaenda handina chandiri kuziva ibva ndachipatanidza nenyaya yefoni iri kumbo ndati saka nyaya iyi itorichi pachena ndati its okay ini handina chandiri kuziva kana iri nyaya tichaizwa kumberi ndobva ndatodzoka kumba ndati adzimai angu ndizvezvo kanzi
maita chero akatondifonera uzuri kuti unondiparadzira musha wavo. Ndikati saka vakufona pakuti iwe uri kutoti nasamapara mudanani foni ndikuti wakatengerwa apa kuri kubuda mashoko ekuti wandikwadzisa. Zvikanzi handidi pandatombonyarara nyaya patamboti pamwe yapera. Ndaende kumashoko tototi nyaya yangu kuti ndikaitaura ndendinyara. Ndasvika kumashoko samapara bvandidaidza. Zvikanzi uya pano ndaenda. Ndikati pamwe munhu ane chii. Before asati andaidza kumashoko akauya kumba obva anditsvaka ndandisipo ndati paparuraiwa imomo paneso asvika bvati ndati ndiuye ndizwe nyaya idzi dzakaitika izvi zvakanaka. Ndikati handina chandinotaura asi inini chirinesa nditi makatengera mukadzi wangu foni. Kanzi ndakamutengera foni nekuti angandikumbira kuti nditengere foni. Ndikati inini wani ndakataura naye ndikati ndomutengera foni. Kanzi handozvaanganditaura akatoti nditengere foni nelaini renyu racho ndikasachitupa chinhu. Ndikati pakanaka. Patazosvika kumashoko ndo pakandidana. Zvikanzi naye iwewe wakauya kumaini kwandakasiya kwandandichishanda ukauya pamaini pangu ukauya ukaita zvemishonga pamaini pangu zvemaspiritual pamaini pangu. Ndikati inini. Zvikanzi ndiwe wakauya pacho pamaini pangu. Ndikati nyangwe maini yenyu yacho nyowani yamuri kuti muri kuchera handisi kuiziva paitori. Inini ndakagumisira maini yekudhara yandakangosiya mungori ndiyo yandinoziva. Zvikanzi ndozvo ndikutaura iwe wakadini. Pandatobva apo ndatoti munhu wada kuti tinisane pandatosiyana nazvo. Pandasvika kumba ndagara ndati ndiende nenyaya yangu kwani pasabhuku. Sabhuku ndo nyaya iripo iyi. Mukomana akadai so asi nyaya iripo ndeyekuti wakunditretena kuti ndakaende kushandire maini yake. Maini yake handizipa iyi. Sabhuku akati nyaya yako ndadini ndaizwa asi kuti ndikudaidzei ndigare nemi pasi hazviti nekuti inini naye tine ukama. Saka nyaya yako haiti kuti tigare padare kana kuti tidaidze vhidhiyo tikwanise kudi kugara pada. Ndikati saka ndoita sei ndibatsire. Zvikanzi iwewe enda kwaJosephat nenyaya yeutaura nyaya yako. Ndokaendawo shuwa ndikasvika pachifota ini panapa ndina mapepa. Enda kuvhiri kwasabhuku Doritani unopihwa mapepa ikoko. Ndobva ndafamba pandaya ndapihwa mapepa ndobva ndadzoka kumba. Kanzi unonopa sabhuku wako. Ndobva ndaendesa samuna ako nasabhuku. Ndagara kudaro uyu akatumawo shamwari yake yaanotamba nayo nditsikewo wakamutuma kuti watore mukadzi wangu. Shamwari yake ni musikana waishanda pamba pawo waitamba nemudzimai wangu. Ndo wakatuma kuti ubva wasvika pamba wati ndoti ndimbobude namaisipa dai nemunhu atoda kunotambira parodi patara. Saka ndichomune ndikati zviitika kwadoka. Inini pandatopinda mumba ndatanga mukona chii. Mukadzi akabva taimira bhatora bhutsu abuda. Ini anozoti mota yanga yakatomira parodi. Ini pandakazodobuda mukadzi patopinda mota pandakamhanya nerodhi kudimbura kuti ndimise mota yega yega 6-7 hakuna munhu. Kumapasti 8 ndone mota yadzoka yapakwa pamashoko. Ndandabuda mushoko ndandinasahwira wangu. Izwa voisi radzimai wangu wari mumoto yakapaka pashoko padhori shoko kudai. Izwa voisi ramadzimai wangu wari apa asi nditoti munhu wasodzoka ubozwa wachoenda kupi kumba. Ndatogara pasi. Nguva diki ndobva ndaona dzimai waya wakukwira wakanosiwa kumba obva wakwira apa wangu wari kunotora foni wakasvika padhori ndakakiya makiyanga ndicheni waendele kutsemura windo pane chiuyu chikuvhura chibva wapinda vanotora foni yanga ine line ndaitochengete umbo wangu bvatora foni yanga iri pachaja ndakaisa password zvese obva atora foni yavadini obva waya naye kumashopu. Wapinda mota mwe vapfurira vaenda kuprimary. Ini ndakangogara ndikati pamwe vanhu vachadini vachauya muno. Zvikumapasi 9 mumwe wakabva wadzoka nemota wasvika wapinda mushopu. Ini ndandatengawo muriwo. Ndikati chidzimai chiendai kumba nemuriwo uyu. Adzimai obva atora kuti ini handisi kuenda kumba izvozvo. Ndicho nemunhu akadhakwa ari kunhowa futi. Chii zviri kumboitika? Uyu shamwari wacho uyu aripo wari 3 nemusikana wavo ndowanga wasara 3 wakatodhakwa. Ndatoti ini handikwanisi kugara mubhawa nemukadzi kana kuti ndirambe ndiri mukadzi arimo. Iwo chamunhu tora muro tende kumba obva aramba. Ndo ndatosiya muro papando ndatobuda ndatoenda kuti kumba. Ndikati zvimwe munhu uchateera sezvo aona ndabuda. Ndakasvika kumba ndikakuisa moto ndobva ndaisa tini. Ndagara mota ingauya. Zvikumapasi 11 ndakazoona mota ichibva nekumakangaiwa.
yakuya ndobva ndamutaisa malights ndoro nemotero yobva enda kupaka kumba kweshamwari uyu yobva yadzima malights. Vandararamira muna vanhu vakadzika mumota. Ini ndobva ndasvika pamota paya ndobva ndavhura dhoo. Saka ndakavhura dhoo rekumberi uyu anga achidhaivha mota akabva abuda bhatisa. Mukadzi wangu vabuda bhatisa. Ndobva ndachisara nemusikana wanga akagara kwandakavhurire dhoo. Ndobva ndachiti ivi inguva yekuuya kumba. Iwo waona ndiwo wauya kotori mukadzi wangu kumba. But una nguva dzacho dzinoku apa makadhakwa ndo zvavatorera mukadzi wangu. Vanzi kuti ndanomusunga maoko andinombomusunga maoko kuti tiendete saka ndamubata kuti tiendete atongotera pedzerane nemukadzi wangu. Pakanaka. Ndobva ndaenda kumba. Ndichiti pamwe munhu uchatera. Ndakazoona akuya neumwe mukadzi wemaraini anonzi Mai Mhando. Mai Mhando vati iyo baba Simba chii kweunisana kwa ndati imimi maiyo muri kuya ngonzi inguva dzamuri kuya pamba panapa. Nemukadzi wangu muchida kunditsura imimi muri kubudawo mumba inguva dzamuri kubuda mumba. Neuyu mukadzi wangu ari kuya kwekumutsai. Mubvunze kuti ari kubvepi nguva ino. Saka nyaya dzine dzichadzipindira. Obva atosiya bhadii obva aenda kumba. Ndasvika pamba mukadzi akazotera obva asvazi ndakurongedza mabhegi angu ndakuenda. Ndikati unoendepi? Ndikanzi ndakutoenda hazvina ndipote nenyika nakuenda kumba kwedu. Ndikati aiwa handiwo mafambiro acho. Chimirira kucheri unobuda chi mangwana kwakachena. Ndikanzi inini nekuti nyaya yangu inini yakwamambo saka inini ndinonyarira pai. Ndikaende kwamambo kwacho nekadhara kanandodana kundonyarire ndotaurira kuna mambo kuti kudii. Inini ndichitoonani kuti ndiende. Ipapo anga akatomwira munhu ndikati auendi chimirira kuchena uende mangwana. Ndikanzi it's okay. Ndobva asvika ndatoti saka muriwo uripi muri wanga asisina foni zvikanzi foni yadona. Ndati saka ndodii ndobva ndatosunganza chilaiti ndobva ndamhanya kumashopu kotenga chingwa 12 o'clock. Ndo ndatosvikawo ndatengepiwa chingwa changu nemaiyo midnight. Ndakatonokera hazvina tatu ndakatonoka 12 wavhura unaita ndikudawo chingwa imeje. Nenguva dzine dzere ndikati ndo kumbowa kunomira muchena nzahora chingwa ndatopiwa chingwa ndasvika mumba. Ndakasvika mukadzi abva panga akarara pambedhi arara paside pedhoo pafloor akangofuga pachaya. Wakanaka ero madii kurarapo akudedera chanzi ndiri kunzoda kurutsa pulazi ndiri kunzvanza. Ndikati achidii chimwai mahewa ari mukati mekumwa mahewa abva atanga kupopota. Muri kupopoti aitonga munhu agara inini panapa wandifariri chazodano ndaro iwewe handikufariri chii chinoratidza kuti handikufariri panapa. Zvikanzi nyaya zhinji dzaunongodi unongondipomera zvinhu zvekunyepa panapa. Ndikati aiwa handisi kukunyepera unotaura wega here kuti ndakadara nasamapana ndikakubvunza ukati ichokwadi. Inini ndokuda saka rege nditaure chokwadi changu wakuditsa chokwadi. Saka pakudaro takatanga kunetsana. Ini ndachitanga kuchibatanidza kuti uyu auya kotora mukadzi wangu ishamwari uyu wanotovhima wese nditsikewo. Wauya kotora mukadzi wangu kubva pabva mukadzi wakaenda kumafaro akadzoka akubhevha akuchinja akuti kuti zvese zvidati chirongoti tinoenda kwamamwe nenyaya yedu akati achitowirirana tichigara zvakanaka. Vakangobuda achidzoka kubva kwangaaira namota anga akutochinja akutopanduka akutanga kutora zvinhu zvaanga akutaura. Ini bvatanga kuchindituka manje uri rombe zvazvoinata unondiri rombe pandanyarara. Saka ipapo takanetsana kusvika ndakafunga kuita suicide nenyaya idzi nekuti uyu wacho shamwari yake ihama yangu yepadhuze. Ndaitoti ndiri kutaura naye achiedza kundibatsira asi aitora information achienda naye kune uyu zvese zvatoronga achienda neinformation kuna uyu. Pandasvika pakuita suicide tanetsana nemukadzi mumba. Inini ndibva ndamwa mushonga kudaro ndandangoti ngazvingorowe zvakadaro nekuti inini ndikatonge ndakukushungurudza ende makundione kunga ndisina wabereki sezvangu ndiri one handina wandinotaura nyaya. Ndobva ndamwaita suicide ndamwa mushonga. Akazonodaidza uyu wepanext kwedu kuti ndozvaitika kuno. Zvatatiwirirana manje apa chii chiriitika zvikanzi handizivi. Ndobva watouya bva waita first aid ndobva ndamhanyiswa kuclinic pachipatara vati munhu uyu hazvikwanisi kuti timurapire pana ngaende kodhikitari. Ndobva ndaenda kodhikitari ndobva ndasvika ndobva ndapiwa mukuti dokta vati munhu tora kuona bhodho remushonga rakama. Imini mukadzi wacho chimhanyai kumba munotora bhodho zvadzimwa pasi 7 to 8 ikoko. Obva amhanya kumba obva anosvika obva anotora bhodho riya
asvikonotora bhodhoro haana kudzoka kuchipatara naro akabva adarikira bva atoenda kupi kumba kwavo nebhodhoro yabva anotizizi dokta bvafamba munhu azoenda ta munhu ana kuti haana kuyasanzora mushonga chinozazera undata ilamunda ndobvasechesa kumafoni kwawaona sanzora takukutisitasizi vanipa mushonga kwati vanodii apa wanga wandidii taizwa nyaya hombe taizwa saka samapara ndokuti mapara sungaita pamwe pacho hatipedzeri dare gara basa iwe usati wagara basa muridzi wemotikari yanga ifamba nemukadzi wako ndiani muridzi wemota ndeyepatarewo ani anzi po tarewo because po yafamba ngapana ndiaiziva ndiyanganditranspota ndiye transpota aidriva ndongoni kaoma ndiani aidriva mota yako ngoni kaoma uri sangana kana right bam hero kuya kwaruba muri kuti nyaya dzatora mukomana manyepo kurambirana omanyepo muitise mhepo zvaunotaura uri kumabva kuti ndizosikoirapa ngamira pamberi pedera makomudasi ngamira pamberi pedera makomudasi zviisa kuti zvechokwadi dai pachabatwa nemhosva mwari arimbatsira yauratisa ukanyepa ukanokedzwa netsvimbo unodonha mukomana womukona ari anda ndingati ndibhururwa takambowiriranawo tikashandikana saka taibatsirana mune zvakawanda nanhasi tinongobatsirana saka nyaya yake yataura yekuti ini ndodana nemukadzi wake ndifunga ndiyo nyaya ndaona nyaya zvaanongotaura ina ndana nemukadzi wake right it's okay udani nemukadzi wake wakatengira mukadzi wake fone handina hauna wakatengira mukadzi wake line line ndakatenga zvaitika ndezvekuti uyu mukomana uyu taita bhizinesi rataita naye zvekuita business partner hausiri business partner mukadzi wangu uri business partner wangu kubasa not yomukadzi wangu hausi business partner remubedroom mangu zvichipazwa shangu pane panandirotinesvi kwauda kusvika kude kwako ini svika kwangu iningwangu ndati wakatengera mukadzi wemunhu line refoni rari rebasa rebasa wanga kusenza nemukadzi wako wanga kushanda nemukadzi wako iye asingarizivi aizviziva basa rei pane zvinhu zvaenda ndaihodha ini zvaenda kutengeswa kumba kwemukadzi tati basa rei kutengesa chii yaitengesa fodya matfon waitengesera ndaipa mukadzi achienda kutengesa kumba kwavo kunorimwa foya saka ndaizoenda kutora mari yangu saka ndakamupa laini musi wandakamudeedza wakauya pamududu angada kutengesa oda ndobva akadonhesa foni vandasvitiwo zvaudonhesa foni communication yekuti tinotaura zvafamba sei hapasina saka nii ndaakutenga foni nelaini rangu riri rebasa mukadzi wako uri wangu hapo wangu hapo agonotengesa mati agonotengesa nemwe shoko unongatoo shoko unongatoo basa mukadzi wangu toro basa pano basa rari rendandakapapiri kumusha kwemukadzi weuri mafuya saka wakapota ende kotengesa fuya
inofamba nguva ini ndakambovhura shopu ikoko saka ko hai inofamba nguva ini nekutonga zvawakambovhura shopu ikoko aitengesa mushopu machinjera mushandi waitengesa saka sei wakasiya mushandi wechida mukadzi ndakazovhara shopu yange ndingati zvazva zvekukoto ndanoda kuchiita shopu ndakavhara zvazva zvemukoto saka wafunga wakotorawo mukadzi wemunhu haushandisi mukadzi wemunhu iyoyo basa remukoto mukadzi wacho murume wacho asingazivi iwo ngaenda kuemploya zvafanira kuti nini ndingaenda kuemploya mukadzi wako ere nini usingazivi waizviziva acho akazozviziva hakundirambira taizviziva zvekuti dai mukadzi wako wake wati wakamutengera line izvo wakamutengera line hauna mutengera foni foni yange tori mari ndati wakamutengera line saka iye ati ndadonesa foni shamwari izwa akataura kushandisa kuno kushamwari unotipedzera ngoro unotengera munhu foni munhu ari kutaura kuti ndadonedza foni chachiri critical chii kuti utenge foni kana line nacho sanga naida kuti rishande papi unotengera munhu line akada kuishandisa paipa business basi foni akatenga nemari yake basa rani yanandambadhara iyo alright iyo nomubhadhara mari ndaingoti kana ndaendesawo ndati unomubhadhara mari mukadzi ndaikupa $10 kana order yapera saka iyi foni ndeye $10 ndeye $10 foni yacho inzi zvimambudziro saka ndiyo pay yake $11 kana order ichinge yapera order yade yapera pawiki ndati wati iwewe wakamupa mari yake yebasa iranga aita rewiki yacho saka ndosakuti pawiki ipapa aishandisa $11 pawiki $11 pawiki ndo yaikwirira mututu aidzokera kumbana 11 akwete taura zviri straight mambo mukadzi wako mukadzi yeyu wawakaemploya alright kwaienda nefoti kwacho ndepi kupi kubva apa kubva pamavhara kuenda Osborn transport paakagumisira kuenda akabva paakatanga waenda nemurume wacho saka business iri kuita sei business rakatobhuroka rakatombomira because ini ndava ndangotora mari yangu mandabata paakatanga ndava ndangotora mari yangu mandabata funhu wabata okay ko mukadzi wako ari wangu akaenda uchechi uchechi kudi Osborn anodzoka ri anodzoka Sande ichechi ipi EAC unoizi yakaita nemukadzi uyu yanga iwe haana kuita nezi mukadzi wakadi havana kana kuonesa kure ko mukadzi wacho ere handizivi umushaka mukadzi wako ndo Osborn wakamboenda munhu yakatombouya pamusoro akauya pakangamboenda obva adzoka dzanza ndaikoti sori ndikati hauna sori atinoenda tozoita sori tabva kuti pachangamiri tikanzi ahorit atotanga kutogarisa ndikati mbuya wangu wangu asipo pakaitika nyazvi wakabva wauya ndikati achitaura mbuya zvinhu zvese zvakaitika pana bva achitsanangurira mbuya manyaya yacho yese mbuya vangoti zvakanaka asi imi murora munochidini muchitaura chokwadi chenyu kuti imimi murume azokwanisi kukugamuchirai kumberi saka pasina musi wechitatu musuno uyu akauya neimwe pikapu yobva yaenda komusiya kumashopu pikapu iyo yakudzoka yakanoona mhenu pawaienda pane maiguru andaitiwo maiguru zvokwatarirwa ndo akaenda kuita communication naye ndo waitaura naye pafoni ndobva achititaurira uyu kuti arongedze mbuya wangu aenda kunetwork ini ndandaenda kwana sekuru wangu ndobva uyu ubva atutiorongedzaikuti ungatarewe ana kuya
mukadzi handiti iwewe enda kwana tezvaro usvika kana mukadzi aripo utaura na tezvaro kuti mwana wenyu arikudiwa kudare kunobviswa 26 iwewe mukadzi wako kumira padare panapa bviswa 26 maita rehwa iyeyo tikuda panapa bviswa 26 mukomana roo wemota aidheva mota wataura kaome ndikunda panapa bviswa 26 muridzi wemotikari yaidheva nakaome ndikunda panapa bviswa 26 nambuya vakadzoka mukadzi akataura nemukadzi achitoya kumukanzira nechii ndikuda panapa bviswa 26 pane munhu kuti akambotora mukadzi nekuti ndiye sempeseni shamwari yake akambomutsike shamwari yake akazosara motikari awatiza atipedzerana iyo wakatipedzerana inyaya mukadzi wenyu ndiye anditera musikana uyu akuna mamutizwi unoende akaenda kumasha unode manzi ndopa wambaye kana asi kumusha wake ndedi ndoiko kumasha kunokwaita zvii aishanda kushamwari shamwari yacho yedu kwaaishanda ndikumuda asi iye dhiraivha yeye ndikumuda panapa ira mazita kuwe masamu mazita wese vanhu vese vandataura wese wavo wanyorese mazita avo akuwada panapa muswani kuwada panapa muswa 26 usamwe mushonga bangani iwe unopa mushonga murume mutsvuku akadai nyika yedu yapere usamwe mushonga bangani unoonangani saka ungomugobva kusiya mwana wako ngenyaya yebenzi nenyaya yekuti pane munhu aita ubenzi wakadzisi wakawanda kadzi wakawanda wasikana wese urikona pana kuwese ibinyagwa nemakamera wese wanaomunhu murume akanaka unaye unogara semushonga ndevanga utori musvipa ndendombo wakadzi wakarwa wakasvipa yelomboti bona uzura ngelamda uzura nelamda just because pane munhu afunga kekofarira kumwe unovhara page kana funga kuenda close that page you continue like unokomita suicide sagumiri kuda sagumira udarwa baba uyu unogona kada akadzoeri unotora nemuseredzero wacho but iwe you must remain alive unochanoziya ndichoti kana akahurira iwe naiye nyanga kamusakaita mukadzi wako unohura muhurira mauri chinji chakamboti ambobve pauri chii kana iri lavhomani achawana zuva nemari kudarika yake uzi kana anga kunakwa ne$11 per week akaona wakawana $20 per week unoenda anoenda aliona saka uzviura iri chii munhu akadaro you tried to accommodate that woman wagara naye pasi uchimuakomodeta sana mbona murume anomukana 12 kotengera mukadzi lofu nemaheu ararame iye akaaamisa haumuzivi amupa foyi haumuzivi saka iwoyo zvitori pano zvepawanga uri makomba mukadzi wako aita zvakawanda zvosingazivi kuzi kana wanga usikatozivi kuti mukadzi wako aidhakwa chibva zoti mukadzi wako chidhakwa imaimponesi tsvaka umwe mukadzi akanaka imaimponesi hagarwi neyo saizi yakomuurawa kuzi mukadzi iye haana kutanga kuita pamusiyo kana kuti mafodya musiyo chakanga chamboitika musiyo chakaita kuti abvanakiwa nefodya nekuti asei chii chakanga chaitika kuti asvika pamba na11 akadhakwa ari kubhema fodya kana anga ari munhu agara asikabhemi fodya nekumadoro iura ukaona iwe mukadzi anopinda mumba mako na11 emukadzi rudzi uri paumba iwewe iye haapo paumba ndiye haamurume akadhakwa aine nzara iwe ndo wakutonga nekuti wakaiswa here asho pamwe pacho kazota kutorudziswawo utoda kubatsirwa iwewe kuti kare cheuti kuti mukadzi apinda pana 11 chimiro auya akadhakwa anobhema chii ufodya andika ndionomutera wamashopu utoesa kuda kuti mukadzi wangu ari mumotikari iyo onyama tendomba wotomuti mai uye nyama tohira iwo wotomusiya wotakura nyama kuenda kumba makomana pane munhu here panze amatsvake vanhu amubatsira adakaribekani hakuna zvakadaro bambo kuti mukadzi wako 11 okupari mubhawa
Uyo kana mugara. kuti maybe iwo ndo wakamutora uri mbao wakamutora mbao here kuti tsika yaunitaura yemukadzi uitsike mbao tsika yaunitaura mukadzi uitsike Inyaya dzembawa dzawakutaura panapa. asi munhu kwaibo mukadzi anozi mubhawa na11 nemurume nyama wobike umba woti enda nenyama yako iwe wototi nenyama uchisiya mukadzi uya futi kupi kutoita basa rekutsvaga motikari kuti iyo wakutoiziya nemalaitsi kuti iyo yakubvaokweyo yamira iyo yamira iyo kokwairumboenda chii chinomboitika kwairikuenda vanhu vari unofara havo wapedza kufara umboya uri fresh up wapedza uri fresh wakudara raundi number 4 wodzisapia kuti iyo Wabereki wako waripi wewe? Baba na mai wako waripi? Baba na mai wako waripi? I think you need help from other Ndaunda people. onda rubatsiro mukomana wakasimba wakadyiswa zvakaipa ivo wakadyiswa tsvina Zvichaitika ndezvekuti uchafa uchaurawa nemunhu wauri kuziva kuti ndiye achakufa. ndizvo Prevention is better than cure. Uyu haasi zera rako mafungiro ako neake uri pasi pake chaizvo ende akatokumezha akakuisa mubhodhoro kuti haubudi mubhodhoro unobuda unoramba mubhodhoro urimo mukati wozivana mukadzi anoita kareji kuti murume wakarara kumba kofokoro kuri kupinda pakoti ndine nzara murume wenda kondokera muzachoko ukazatoedzana nevahewu kuendesera muiye uyo akamugadzira kushanda rudo ruripo asi zvinoitika parudo rudo harudi kuti one aite rudo rwemachokwadi umwe asina rudo rwemachokwadi ukadaro every time uchaona kuti iwe une rudo rwemachokwadi ndiwe uchagara uri kumhanya kumhanya kwauri kuita neupenyu izvozvi paacharwara ndiwe futi uchamhanya saka upenyu hwako huchauri kumhanya is better bamboka mvura yembambara inotizwa ichiri kana makatoteshwa bambo mukazi muri right ndotozvitsveta chibva machira akakomba musazviteerere kufuva ende ukaona bambo kaitire kanoita mukadzi wenyu kanoratidza kuti kuwa kwako pamba iwewe kwakutomushayisa rugare mukadzi wako anotowisha every time kudai wagara uri kumakomba chimonza mari iye time yese yaunenge uri kumakomba anenge anopinda mbanatikofa ramwani kana kutodai wako unofana kutobveta only kuti mwana wako hakwanisi kutaura akura sei 2 years mwana iye hakwanisi kutaura dai mwana iye akwanisa kutaura aikutaurira zvakawanda mapara anotanga nhasi wakatanga kare pamwe nemwana kuzotokutora kuti ushande kumaini kwake kuda kuvhara kuti achengete mwana wake kabisira there is need yekuti uende DNA nemwana uone mwana ndi wako because behavior yemukadzi wako haisi kuratidza kuti munhu kwaikwai asi munhu kwaikwaipo ende mapala wati akazonga padho pako ari kufunga kuti iwe uri kumaini handizviziva andingangoti iwe wakosaro maini azosvika padho saka wasvika padho nanai munhu wake saka ndiwo nguva dzake dzanosvikei wozobuda makuseni nafo kwatinokutuma iwe wenda kumba kwako ukazvitiresa kumasoro uko kana saka tuma iwo aituma mukadzi wako kufoya amutuma ufoya wobva atera ufoya ukatoona pese paitumwa mukadzi wako ufoya pane pauinonosangana ende echamboendesa mwana kana iyo foya racho urinyotengesa foya yakawanda sei makatoni makani because foya makatoni otora $11 makatoni 11 kana uchaona munhu asiri business ka zvitonga zvokutaura youare making sense but youare not making any sense hazvina gwara because bhero chairo refodya ritobvapo bhero chairo ritobvaka hati 10 kg
kana utengeswa $4 per kg. Imagine berry $400. Berry 110 kg is $440. As you have to business, you think Madison. Rinodarika rebellion. Kusvika pa $440 means mungu watengesa 440 unongotengesa 440. Ndoska mungu business zacho iko kokwano iko koteka bemere iki Madison. Kuti kanga kwafunga kuemploya munhu kotengesa foya badzi. Ura kuemploya munhu kotengesa foya badzi. Azviiti ba. Mulya mukadzeni. Iwo ngona masitoro ese ava wakaunotengesa nemaswiti nemabhatani nemapopoja nesipanera nei kuti ukashaya switi unotengawo machibisi kana unotengawo chikafu chehuku kana unotengawo chinjini muondeswa foya reibhadhara kudaro. Wangotaura kuti Madison da but kaoti Madison iwewe uri mudrug trafficking. Iwewe uri autengesa mbanje. Because relationship inechi nevanhu vanoshanda kufodya nyaya yekuhavhesta fodya is hard labor. Munhu anenge achipiswa ari munhu achikwaya achikaya achiita sei. Saka munhu kuti asazwe hiti yanechini kuvasikwa anobvinga mbanje. Saka uyu paitumwa mukadzi kuenda kusupply mbanje. Is into drug trafficking in this guy? Yeah, sure. Mukadzi uyu ndumuda pana pamuseo ashandira kuti foya yautengesa ndoti anomuratidza nekwautengesa foya. I want you to show me kwakuti foya racho rakutengesa unombotengesa papi kwawangochimauda. We want those invoices here. I know. Wangori umatengepi? Wangori umatengepi? Zita lako nini? Wangori umatenga Kutenga iye wacho wangotengera murodi ndumuda iyo. Pawakambotenga kahwani ndumuda muniye. Hanchadi wese vanoda pawakambotenga kahwani ndumuda muniye. Because I want to know my volumes yaunotenga iyo. Mune parodha ndopakotengesa cardbox ndiani. You can't tell me kuti mukadzi uyu ngafana zindotengese foya mari kubva kutengesa Madison. Iyo chaisara ni. Uku kwese kune mashopu kwako. Akando pakare paya. Pakare paya patopari shopping center. Topatadzika kuti ku 12 pari shopping center. Topatadzika kuti 17 mu shopping center. Takutodzika kwaodzi. Saka pese paunditora foya udo kutengesa papi pasina vanhu vasina foya ndipani. Tikapota takadai takona kafara masunda. Pane shopping center kako. Tikabvapo tikadzika futi pane shopping kunonzi kuti kunoenda makombe kunonzi chimbige kune mashopu. Saka iwe pakati pasina mashopu pangavhumada foya rakawanda watagepa. Kanenge uchangamira kudai hakuna vanhu vanoda basa bari People have been watching you for 10 years uchiita zvefoya. Iwe wachitadza kuti wachitadza kuodha wafoya racho kuitisa kuyogariko. Kuita preserve yako badzi iwe ndori supply foya badzi. Bambo mzadaruba. Mazwa ere bambo. Uyai panapa nevanhu vese vandataura ipa ndoda panapa musi 26. Failure to come on ndataura iwa. Anouya panapa ari musingi. Ini handikunyeperi chavo. Kana manga muchimbowacha munomboona varume chaivo vanozviti varume. Vanotora mhiko apo dzakachena. That's what I do. Saka waniwo ngauye panapa bandisandashandisa chii? I don't need to use force. They should come here when that or not you are into something illegal. You are into something illegal, big time. Urukuraya mtana wangu yu. Ungadonye bakota zenda but even nyama mukadzi wako behavior yake yekuti anokwadza mukadzi asikakwanisa kurizina kuti 11 o'clock yangu yakuenda kumba kana 12 o'clock yakuenda kumba baba wariko kumba isaini kuti that person is ananga drugged.
kwanza kaya jino wako aini wapojika kuziko mfane Madison Banji wewe mimi kwa Banji ndio No, it's okay. You change para professor. No, era de. No, that's all we see. Ndugu anapana. So bana chinu. Yes. Mashure menyaye ndakazonu kudaidzwa naSabhuku wachindita mukomana akazouya achiti panyaya yakaendesa kwamambo ngaiwithdraw titaurirane totaurana mapayment plan kana achida 500 nobomba 500 tichitaurana Sabhuku wacho unaenda Sabhuku wacho ariko ndiye ati Sabhuku nyazi uri kunyazi kwacho uya garai pasi Sabhuku Angami. uvhinyike mukomana Ya mukomana wako yakati ndikumbati mukomana uyu titaurirane pachiwana nekuti maybe pamwe kunanga aine pakabata pasina kunzwisa pakanaka ndikati ona nyaya iyi kana yakumberi zvinonetsa zvoda timuita kozi mangwanani gonozopisa ini akati ada kuti tawa tiri 2 ndobva ndadaidza ndobva ndikati uchizwa sezvekutaura umwe vanoki ngatimbogari pasi titaurirane iyo nyaya yako wakaisa mberi unobvuma here kuti mudi mutaurani akati handichadzosimoyo bakuti ndakatopirika nyaya ndikati anyway kana zviri zvo it's okay ndatosiyana awaida kutorana nyaya iyeyi yekuti uya akautitaurira kuti ini ndakahura nemukadzi wako ngatitaurire ngatibhadharire what was the issue ini kwakuda ikazi nyaya yaka isaite nyaya yese yebhora uyu ini kwakuda conversation yavo aimbonesiwa akaenda kwaSabhuku ndeuyu ndizvo sumuka kuti taura kwaSabhuku kaenda unokumbira kuti uyu asazouya nyaya ipi taura tizo I'm sorry. Inini ndakaenda kwaSabhuku. sataura wakaningisa pasiba Ndakaenda kwaSabhuku ndiri mukumbira kuti nyaya timboonesane kuti sezvaari kutaura hatina kubvira tambogara pasi kuonesana kana kubvunzana saka taida kuti tibvunzane tichionesanawo naSabhuku naiyo zvaari kutaura zvingatinge zvemanyepo zvinge zvechokwadi kuti Sabhuku ndio nyaya ipanapa kana Sabhuku aona zvekuita zvechokwadi zvacho wangoda kudii hatositaura ndezvemanyepo kusara zvechokwadi zvacho wangoda kudii nezvechokwadi anoda kuita nasawira wangu pano zvechokwadi zvenduti hazvisi zvekuti ndakamutadzira zvaiitika chokwadi chawataura papaine manyepo nechokwadi handizvo tati pachokwadi imanyepo ngatisiyani nawo ndati pachokwadi iwewe pane zvakataura chokwadi ndechipi pane zvakataura chokwadi pane zvaakataura chaataura chekuti inini ndakasvika kumba kwake na9 chekutanga 1 chimwe futi chimwe chokwadi futi ndofunga ndicho ichocho chelaini ichokwadi andinangosvitaura here no it's okay baba isusu zvazaziva tatiwo wangotauraga kuti iwewe chokwadi chamabuda timonisane kwaSabhuku i1 chekuti wakasvika zvecho kumba kwake nani fine asi mudare muno munyaya yamudare muno handi yekuti wakasvika kumba kwake nanai handiti nyaya iripo ndeyekuti wakadanana nechii saka which means kuti zvamamukuendera kwaSabhuku zvazvisingamisi dare rino ngo zviri kudare kunoko zvazvo zvekuti wakadanana nechii ndemukadzi you can as well go futi kwaSabhuku mukutaura nenyaya kuti wakakanganisa kusvika kumba kwake nanai is still okay asi izvo zvazvibvisi nyaya yekuti kudare kunoko handizvo bambo saka bambo mukadzi wenyu ngewenyu ndomuda pana ndazwa pataurwa nyaya yekuti mukadzi akatokwara pamakamuchaya nenyaya akatsemuka kana akatsemuka it means that mukadzi anofanira kunge atori muplasta ari muplasta here akaiswa plasta that tozvida because irecord iyo yekuti we want to know the cause yethat injury
anzwa. Then kana taona the cause of that injury isusu takuzopedzisira takuinvolva nemapurisa because iyoyo GBH grievous bodily harm. Kana yato GBH it then becomes a criminal issue. Yakuda mapurisa doctor wotora handi kana akatoiswa plaster it means pautora doctor's report kutaura the degree yeinjury kugumbo. Kana muti gumbo rakakreka nechii zvese izvozvo zvese doctor ndiye achadi report iyo yadoctor ichaditaura. After zvadaro isusu tozvida kuzoziva kuti wanga unomboririkitirei mudzimai. Mudzimai wochitaura ega kuti ndakarikitirwa nyaya yakati neyakati neyakati. From there nyaya yobva yapera. Andizere bamba ngatisangane musi wa26 sabhuku musasari 26 ndikudai baba Aramba warofu. ande